Dr. Oliver Tokomtokozi. Tiri kuzivisana kuti gamba redu richaradzikwa nemusi weSunday 27 January, asi gamba riri kunoradzikwa kumusha kumadziva. Saka zvakadaro vagari vemuHarare pahurukuro dzataita tichawanirwa mukana mangwana Saturday 26 January kuNational Sports Stadium, apo mutumbi wegamba uchaudzwa ikoko kuti isusu vagari vemuHarare tive nemukana wekuenda ikoko tichinoonekana nawo. Saka nokudaro pane mabhazi apiwa kuti atitakure nemusi weSaturday iwoyo. MuHarare munomu muchange muine mabhazi 25 achatakura vanhu kubva kunzvimbo dzavanotakurirwa nguva dzese, kutanga nenguva dza8 o'clock mangwanani kuenda kuNational Sports Stadium. Tonoonekana negamba redu. Kune vaimbi vachange vari ikoko vachiimba nekufadza vanhu, tichirangarira gamba sezvo akanga ari muimbi ane mukurumbira. Saka ndinoda kukurudzira vagari vemuHarare kuti ngatibudei tishandise